Yeah, welcome to the world of Zvimba. Guys, muri kuona munomu ndo kwandakakurira kuno kumusha kwangu kuno kwaZvimba, ndo kwandakakurira ndiri kuno. Rino ndo rinove bindu, rinove bindu ranga riri vabereki vangu vakashaya vose, mai nababa akachuta. Ripasara pane munini wangu kutumba medu. Ndo patakakurira tichichera mvura, ndo tsime redu chinove chidhemu ichi. Takakura tichichera mvura mukati umu. Saka taichera ipapa tichinodiridza kuti uko urikuona tichinodiridza tichiita gadheni pese ndo pano pandakakurira ine ndomwe uye mukuti wane makore uyu then mimangu aiwa hatitaure ndo kwandakakurira kuno kwaZvimba. Saka ndotenda nhasi kuti ndasvika kuno ndiri kuno kumusha kwedu kwaZvimba ndiri mugadheni mani ndakakura ndichiita zvandaita tichitamba tichidya tichirima tichituhwina mutambire muzvima dzimu ndopandakakurira nemutsamvi chiona kwese uku nove ndiyo area yese ine miti kumagadheni kwedu kwese kunoko. Aiwa ndotenda ndafara kuve ndiri panzvimbo yandakakura ndiri.